Gani taule ndili nisa Lucas ndala mangwanyawo. Lucas ndala mangwanyawo. Uyu ndi mkomacho. Uyu. Anopesa kaisi. Mai ndo akasiyana baba. Ndaramo Mama yakasiyana baba. Sina ndeni. Lucas ndala mangwanyawo. Mangwanyawo. Like ndikuda kutaura ndiri Lucas ndala mangwanyawo pamusoro pevana vangu vese. Asi wauya ndiye uyu nini. Mwana wangu. Mwana wangu. Uyu baba bakuzara mudzinza. Right, again nditaura ndiri nisa Johani. Inini ndoziti Johani ndarama nditi kai ndiri mwana. Ndika uri kumuka nemudzimu wemusha. Asi ava Lucas ndala mangwanyawo. Ava Manuel ndika uri kuramba kuti mudzimu ausiriwo wokudini. Uri kumuka musha. Kubudikidza nekufa kwakaita baba kufira musango. Asi Dojipondora tete Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojipondora tete. alright, again taule ndili nisa Lucas ndala mangwanyawo. Lucas ndala mangwanyawo. Uyu ndi mkomacho. Uyu. Anopesa kaisi. Mai ndo akasiyana baba. Ndaramo Mama yakasiyana baba. Sina ndeni. Lucas ndala mangwanyawo. Mangwanyawo. Like ndikuda kutaura ndiri Lucas ndala mangwanyawo pamusoro pevana vangu vese. Asi wauya ndiye uyu nini. Mwana wangu. Mwana wangu. Uyu baba bakuzara mudzinza. Right, again nditaura ndiri nisa Johani. Inini ndoziti Johani ndarama nditi kai ndiri mwana. Ndika uri kumuka nemudzimu wemusha. Asi ava Lucas ndala mangwanyawo. Ava Manuel ndika uri kuramba kuti mudzimu ausiriwo wokudini. Uri kumuka musha. Kubudikidza nekufa kwakaita baba kufira musango. Asi iwa mukoma vakanga vasipo mukoma. Inini ndini munhu handiti kai akaenda kundo ngati kubva kuchikoro 2018 kwashinja kuuya mumusha ndika ndichimhanya. Kwakusvike mumusha. Ndasvike mumusha. Ndotaura nemunun'una wangu. Munun'una wangu taura baba ane 3 days asiri pana. Ndobva ndakamhanya. Ndomhanya ndotenderera kwese kumasabhuku nemapurisa zvese ndobva ndaita. Nditika iwo wapedza uchizofonerwa nanozi Adhomingwa. Adhomingwa yatinoti bamunini. Afonerwa aya nditika vakazouya paperi 5 days tichingotsvaka isusu. Nenharaunda yese. Ndakazoona ero. Baba takazowaona. Kupi? Baba isusu hatisi takazowaona. Ava vakazouya ndikaera. Ava ndika ndo vakazouya kwetiri kuti tiri kuti baba vari kudini vari ko zvambofamba sei. Baba vari kudini? Baba vakashaika havasi kuoneka mupamba. Ndichobataurira avo ndikati ndakatosvika panamba ndichitomhanya kubve kwashinja kwandaidzidza. Ndikasvike paini pamba. Ndikandoona Thomas ari ega haana asira panapa uri kuharara. Wakatadza kuuya munhu. Ndaona mukoma ataura daro akazouya uchizouya bute rawo rakaisa akazitaurai kuti mwatsvaka kwakawanda kwese iko asi mumadini muri kushaya baba. Ndobva takataura ava voenda wakabuda ikoko uchienda musango. Anditi kaita zvaranda uri kuda isu vaenda musango. Ndokusvika musango umwe ndokuzozona baba vari kwachihwamu. Kwachihwamu ndo kuseri uko kunozwa mupengo kwachihwamu, kusoro kugwangu kumusoro.
igwagwa rinokwidza nevhileji itozinopingo ripasera ndekwamutambara imi muri kwamutambara alright vaona baba bva zvaita sei anga akandofa hatichazivi mukomana vanochitaura because ndo vakanga varipo munhu mukuru. Ini ndakanga ndiri mwana mudoko. igore 2018 2016 taura izvizvo nhondo yari kutaura yekufa kwababa ichokwadi. Baba akashayika 2016 asi mafiro avakaita vakafira kumusango vachiti vaenda kutsvaga chova. Inini ndanga ndiri kwarusapi kwendanga ndiri kusenza. Then kwarusapi kwendanga ndiri kusenza ndakazoita zvekufonerwa ifoni kuti baba havasi kuoneka vane 3 days. Ndopendakabva ndaswera 1 day ndochinchobva ndauya. Ndauya tichobva tati tibatane nharaunda kuti titsvage baba. Then takaita the whole day tichiatsvaga ndobva tashayiwa. Ndo pendakabuda kwakutombofamba kuti ndizwe kuti baba vari papi. Ndakabuda ndopendakazodzokawo tichiita zvandakataurirwa. Ndopendakazoenda kotsvaga baba. Ushuwa takabva taita kunoaona wangatsvaga nguva yakadii? Baba ini pendakafonerwa vanga vane zvekuma 3 days vashayika. Isusu tichizotsvagawo the whole day. Saka almost takatsvaga zvekuma 6 days. Hamusati imwe makatsvaga itai kuti takatsvaga musataura chokwadi chiripo kuti makatsvaga 1 day. Ndoendera mberi. Right, takatsvaga baba. Ini ndakauya 1 day tichobva tatsvaga baba. Handitika tichobva tashayiwa. Tichobva tabuda kutombofamba kuti tizwe kuti zviri kunotedzei uye tingaona here kufamba kufamba kwendikutaura kuenda kuvaprofita kuti tioneswe kuti tinoaona sei baba. Vachobva vatitaurira kuti munoaona asi baba havasisiri vapenyu. For sure ndakauya kwakuenda kunodii kunotsvaga. Ndopetakazoaona. For sure vakasiri vapenyu ende vanga vaita sei vatoshata mwiri tinoti kuora mwiri. Ngati ndoma kwachizotoripota kupolisi kuti because nyaya paakafona apa nyaya pendakauya yakanga yatoenda kupolisi. Then ndive takauya kuti chobva ndaendawo kuti kuti tamuona munhu kwachienda kupolisi. Ndobva vazouya mapurisa nemaCID kuti vauye kuita sei kuona chii chakaitika. Kwachitora munhu. Vamaita sei? Right, tatora maonere makaita wakafa sei? isusu maonere nekuti wokuti mapurisa akaita postmortem stuff. What was the causes of the death? Right, mapurisa petakatoatora handitika tikati first day petakaona pacho takaona around zuva ranga rakudai. Tanga tiri almost takazosvika tiri almost anonga 3 or 4 vakakwanisa kuzoaona. Petakaona hatina chimwe chitakaita, takandoti saka tatoaona ari pano ngatidzoke tiite report kumapurisa. Ndopetakaenda kuita report kumapurisa kuti taaona. Then mapurisa auya vakabva vazotora baba kwautovaputira nemapurasitiki. Then kwakubva vatoenda kuti wakandisiya ndiri ndega mushango. Right, tatora baba tobva taenda ndobva vatorwa nemapurisa. Ndobva taenda nawo kwamutamba kuhospital kugeneral. Then Mutare. Then ndobva vasara iko. Saka doctor zvavakazota papostmortem vakazoti hazvikwanisi kuti tichaita postmortem because mwiri wavo waita sei washata. Then mapurisa ndobva ndazovafonera futi because mapurisa vangati tozosangana iko unozotofonera kana wako. Then wazwa kuti zvakamira sei. Then mapurisa ndobva ndafonera kuti tiri kuri kubati nhasi munokwanisa kuti mubude nawo kuenda kunovachengeta. Iri basa tata kutobatsirwa nemapurisa ende mota yemapurisa ndo yanga yakuita sei yatotibatsira kutovatakura nekuzovachengeta.
ngati ndo mafambiro etakaita apa nekuzodzoka. Right. Zvaita sei? Right, tobva tavachengeta mapurisa zvavakwanisa kuita Vakachengeterwa vakatochengeterwa pamba paseri ipo petinogara pamba pepo. Mapurisa zvavakwanisa kungotaura vakakwanisa kutaura kuti no isusu ticharambawo tichiita investigation kuti tione kuti zvirafamba sei, asi mimo kana mwaonawo zvemunenge mwaona kana mazvo munotino mutiinfomakubatsira. Right. Tagara rufu rwapera zvimwe zvese zvaitika. Ini ndabva ndadzokera kubasa, ndatombogara tese nhumbi dzakoiwa zvese ndichibva ndadzoka kubasa. Ndadzokera kubasa ndobva ndakabva ndatombofambawo ndimbonzwawo kuti chiini chakaita sei chakaitika. Iwewe, for you to identify the body in the first place, wakanga wafamba pekutanga ka uchibva wataurwa pana baba hanzi chii chakaitiwa nababa. Right. Munhu haangatauri pana baba asina tiri kuona kuti tiri kubva right. At first zvaakatotaura munhu iye wakataura kuti baba yenyu mimika vasisoro vapenyu handitika, asi mafiro evaita babaka is something like chimwe chinhu chakaenda kunoita sei kunovaruma iyewo kutanga haana kukwanisa kunasa kutaura pane zvinandiyo waiti like nyoka vakati iyo wakaita zvokuti mune zvikara musango mwangu ari zvakavaruma, asi zvadaro muine zvikara kudaro pane kumwewo kuzoshereketwawo kwazondoitawo kwakuripo pana baba because chimwe chenda newaroi chakaitika kwamzoya waroi uyu atorumwa ava waroi kwakubva wazoshereketa. Imwe yonini ndandasiya imwe accident yakaitika ipapo pazvinhu yekuti varumwa kudaro vafa handitika. Isusu petakasvika iti first day hatina kukwanisa kuita assessment yekunyasa kuona kuti chii chakaitika. Fumiro wacho petakazoya ndo petakazoona vasina maoko aya. Akaita zvekurumwa akatemwa. Semunhu wanga ashata maoko aitoita like kunge akagurwa kuita zvokugurwa zvezvo. Vanhu vakatodambura kwapi. Semunhu wanga ashata kuti zvanga zvisikachana semuti. Asi papasina maoko. Nezvo. Right. Izvo ndo zvitakwanisa kuasesa zvemaoko kuti papasina. Ngo ndo zvanga zvichioneka. Makumbo azvo mabody parts mamwe zvese zvazviripo. Zvimwe zvanga zvisingachaoneki. Zvafana nemusoro wanga watozara chihonye. Saka ndikando accident iyoyo, then pendakafamba inini ndakazwa futi semu issue yekuti babaka pane something like chinhu chakaruma iye wakatotaura kuti baba yenyu akarumwa ngenyoka handitika, asi kana wapaine zvimweni zvakazoitika zviripo zvimwe zvakazondoitika asi baba yenyu akarumwa ngenyoka ndo pakufamba kwendakaita iko kana even neumwe mufano uruku ndakatora ndichingowataura kuti inini wopa kufamba kwetoita tingozwa kuti baba kaikumwe ngenyoka. Ndo issue mazwiro endakazviita uye nemafambiro azvo. Saka tiri kutarisa manje panyaya iyi chasimudze mufana wangu anyanye kusimudza nyaya yekuti isvike kwamambo pakuona kwenyu nekuti chichi. Right. Chasimudza uyu kuti nyaya isvike kuno noona sekuti kurwara kwaari kuita kana kuti either iye uri kuti ndiri kumuka nani nababa. Muri kuona sei? Inini maonero endiri kuzviita kuti ndirimuka nababa ndaitoda assessment yekuti ndinyatsokuzwawo kana kuti vanotibatsiridza vatibatsiridzawo seyo nekuti ndizvo here kana kuti kwete. Ngei ndiri kutodaro inyaya yekuti pane zvinhu zvakati one day hakusi kutanga zvinotangira zviro zviba kungaka kurwara. Kune mamwe maaccident akaitika kumashure kuna uyu baba achipo wakanga mira uone uchataura izwa mira izwa Johan Johan imwe mechitarisa mwana uyu wara kwake kwari ndiwo watiti uyataure makamufambira mwese kuungura siyatitaure naye iwo uchataura hatisi kuti iwo nguva yetiri kumba uyu
ndichako mwese muchasvika pakuti tapedza tochizopinda ngoti hatina zvetirudini paizvozvo. Saka usati uyo achitaura iwe uchingota paari kutaura zvisizvo nei nekuti kuti waakutaura unozotaura kuti toda kuti tonotoita sei zvaari kutaura tirudini tirunyora. Saka tozonyora kuti handizvo wakaona simira apedza ndinotibvunze kuti imwe maona kuti mwana uri kurwara makambofamba warisa mukoma ati kari kuite mwana uyu muri ndirumukana baba zviri kudai dai muchaise kuona ndi baba here zveshuwa kana kuti pane zvimwe zvapindirira. Chokwadi chero takafamba kutotanga kwezvaita iti first day handitika zvatanga tingati zvaari kuita izvo izvi zvakuenda pa2 weeks almost zvakuenda baba akafa 2016 2017 havana zvakaita 2017 19 20 21 22 23 24 hakuna zviripo 2016 2017 2018 2019 right 2020 2021 ndope ndatanga kuona ma-incident emukomana uyu. Ma-incident amacho ekutanga waitombodonha kudonha zviya zvekuti exactly like kunga pfari handitika zvekuti takatombosvika kudaidza uye mupanho wacho umwe wangachi unene uri usiku izvezvo kutaura because mufamily mwedu sofa izvezvi ndini ndatosara ndiri mukoma sare uyu neumwe uri kutiya uku ne134 chete inini wacho ndini ndatosara ndiri mukoma. Ana baba hapana, hatisina ana baba. Ana baba anobva kuMozambique. Saka inini ndatosara ndiri chi nditorini mukuru pafamily ishi. Are you married? Yes. Yes. Ana sati aro. 25. One more guy 25. Ana mai hapasisina. Angu ina akashaika. Ake uyu akadini akashaika. Because ana mai edu akasiyana. Baba umwe chete. Right, 2022 wakatanga kudonha. 2021. Is it 2021 2022? It's 2022. Wakatanga kudonha. Waita zvekudonha. Zviya zvekuti tikati zvakatangira at first wakamboenda kuPenalonga handitika oshanda echozobveyo wokorokoza obveyo echouya akamboenda kuHarare ikweyo wakaita zvekuzobveyo wakatofona kuno kati ndokumbira mari yebhazi zvasundimira zvakanaka ndomusundira mari ouya akamboenda uku then 2022 ye ndobva akazouya ichobva abva kuPenalonga uku wakambogara ndobva azoenda kunozoni kwaMusantere. KwaMusantere ndoko akatangira kuita zvekudonha zvindataura zvo like kunga munhu ari kuita chipfari. Right. Munhu ndakatofonerwa ndiri kuno mufana wadini kuno hazvisi kuita zvakanaka. Inini wacho kuno ndakatora nditiri kuti mhanya ngemudumbu ndikati alright ndobva ndatoenda kuChelsea kuya uku ndikati no mira ndiite plan ndikasvika kuChelsea ndokotsvaga munhu anoita sei anoendako. At first ndakatanga ndatoenda kumapurisa. Ndaenda kumapurisa ndikuda kukumbira mvumo yekuti vanhu vakrose kunoita sei kunomutora uko because pabvumidzwe papaki. Mapurisa akati enda kuNational Park. Kusvika kuNational Park akati mapurisa ndo aifanira kunyora ichi kusvika mapaki ndazototaudzana nawo ndata kutokumbira kuti no please ndakambogura here aiwa vakazoita zvokuti no vanhu ngavaende komutora kana pazoitika chaitika moizofona kupi kuno kuti tizovapa tizoti varegedzi because munonga mune security kana vabatwa vanhu ivavo mozofona kuti varegedze vade kutakura munhu waita searurwa right. Ndichobva ndatoenda ndichosvika kuChelsea ndikototsvaga vanhu vakaenda ikoko kuti amutore. Munhu wacho ndakatuma wakazonokawo kutoenda ngekutotyawo kuti hino ndisina pepa ndinofamba sei. Kuzosvikira azodini aambuka ndobva akazouya uyu right. Wauya
takatotanga kutofamba naye ikweyo kuchausudu kwacho iye wacho ye waidonha kudonha kuita like iwo une mapoinzi kuti zvaaiutaura hausowirirana ndopetuzwa wakazotanga kuti ipo pakudonha kwaakaita handitika iyena wakauya achiita ezifi ari kuti ndiri kuroiwa ndiani ndimukoma inini at first paakatona wakatouya achiita ezifi unga ndini ndikuita sendiri muroya why ndochiti no mashoko ari kutaurwa apa zvakuita like unga ndini ndikuita sendikuita zvinhu izvi inini ngandisaita mwoyo wechira mwara mwachemba inini ngandiite sengatifambi tichotofamba imona muchausudu zvikanzi no zviri apa izvi zvinodini zvinopera asi zvinoda kuti zvibatsiridzwe tikapuhwa majana etakapuhwa kuti timubatsiridze zviite zvakanaka zvinge zvinoita nani because profita chitakafambira chakangoti zvandiri kuona apa ndiri kuona like rima randiri kuona ngereubate rima randiri kuona ngereubate ndosaka ndopakazumuprofita kuti regai ndichimupa chiini majana ndamupa majana muende koshandisa then zviite sei zvipere zvidzokere right zvadaro zvaitwa zviyani tatouya iye wacho waitoagiwa kuakiwa zvezvekuti unoti wega munhu usei kwari kuramba ichinditi iwewe muri kunyepa watodhiza muprofita wazodai watsvaga n'anga dzako ndikati no inini ngandite sengandisarama ngatame chimufambira tauya kuno tagara zvambunga zvamboita nani waona futi basa wazonga aona futi basa kumutsamvu right ariko yekubasa ndafonero munhu uri kuno wadonha futi the same problem right wadonha zvaita sei kwakuuya naye payani vochouya tichotanga hekuti one kuti timuonese kuti zvakamira sei tatombosudaidzana yese akomana kuti vakomana ona ishu iri panapa zvakamira sei vakabva maita sei ndopetakabva tamutsvaga munhu futi wekuti abatsirwe ndiwo ipapo effect takabva tatoenda kutsvaga munhu takatokwira mota kwakutoenda kunotsvaga munhu wakati mubatsira munhu akamubatsira wakataura futi issue yekuti no mukomana voona iwewe zvaunofanira kuita unofanira kusiyana nezvinhu zvekuti haufaniri kumwa doro haufaniri kubhema mbanje haufaniri kuita sei why ndiri kudaro zvinhu zvauchaita mumhuri kana kuti zvauchazobata mumhuri uri kuzvisimudzira mhepo dzakashata kubudidza ngezvinhu ngekuti mumhuri mwenyu baba yenyu akasotosiya zvinhu izvi nekudawo kwezvinhu zvinodini zvaitonetsa ndosaka vakaenda kuchiprofita kuti vaite zvekunamatira vari kuchiprofita saka ukaramba uchiita izvi uchidai zviro zvicharamba zvichiita zvishupa ndobva anamatirwa chofuwa hezvinhu zvaakapota ashandisa ndobva zvaita sei ndozvambo ipapo zvakatomboita nani zvaita nani wagara ndobva azotoona futi basa wakatomboseenza panapo penchifa wakasanda pano aisi last year nditi ndovakomana vakutanga first of last year Okay, fine. Right. Kuona nyari kuitika. Profita kutanga wakati wakabata. Kuchipira akaterekera foya nembaji. Wakazvimensheni here zvekubata izvo. Izvo zvekubata waingozvitaura. Iye wechipiri. Wechipiri wakazvitaura. Asi waiti zvese zvuri kuita zvekubata zvekudai. Dai uri umweni waregedza fodya nembanje nedoro. Zvinhu zvako mumhuri unokwanisa kuti uvhumbamirwe, uchengetwe, usimuke zvakanaka upenyu. Alright, fine. Izvo zvota zvizvo. Nyaya baba yerubva pano. Nyaya baba manje yauya izvezvizvi. Izvezvi ndo yaari kuchisimuka kubudikidza ngeichichi chamuka apa. Wozi ipapo pendataura kuti pane zvakawanda zviri kuitika pamusoro pake. Before asati aita zvaari kuita izvi. Muchini wemuri kuzuru wauye kuisa kuno anditi kana muchini uyu wakabhadharwa ngemunhu wakaponda uyu apfimba mukadzi wake kuti handichazivi kuti musikana
wakati wakapfimba mukadzi wake uyu wakapfimba mukadzi wako wakapfimba kana kwakandonyenga kuchaizotonyenga bedo kupfimba kuti kunyenga ngatasoti kunyenga kupfimba wakapfimbirwa ndiani wakapfimbirwa ndiani wakapfimba ngeuyu kupfimba mukadzi wemunhu kuti saka muchini wakazoya sei mirai ndichitsanangura right adaro apfimba waenda kutiya wakaenda kune munyina wake ari uku kutiya anundi mukoma ari kutiya waenda then wasvika pane matakishop aya pane mukadzi iye nemukadzi wemunhuyo ndokuchipfimbana ipapo ngatiti kudana mirai mambo nditaure okay ngatiti akadanana nokuti ndo zvakazobuda ishu yacho right akadanana yodanana nemukadzi wemunhu zvadaro right iye ari kuchibva pane mukadzi wemunhu uya ichisanangudzwa anoti mukadzi uyu wakabva azoteerawo chiini kuti mukadzi wakatanga pamberi uyu ndobva ateera kupi kumashure uyu achiteera kumashure muridzi wemukadzi achiteerawo kupi kumashure mukadzi echodarika nzira handiti uyu achifamba achikwidzawo nenzira ari pakati nepakati pakaita kasango uyu ari kuteera uyu haana kuzviona kuti uyu uteera wabva apoteera useri kwakutobuwe uruwa uyu murume uyani kuti uri kunyenge mukadzi wangu ndio point chaiyo yanga ainayo kuti uri kunyenge chiini mukadzi wangu kwaumufura ngebuwe kufura uyu nobva adonha pasi kwakutoeka kutomupfinya kwakutomurowa panapa ngebuwe apa pagumbo apa right zvadaro zvauyo utokuorera nyika ino aina vanhu here anhu wee mundisunungurei vanhu wee wakabatwa wakapfika ikweyo right anhu kwauchizo pakazotoitawo madzimai akauya kwakumununura amununura then kwauchitodaidza mapurisa emunharaunda uyu kwakutodini kwakutiza uyu nyakuonini uyu nyakuchaya uya kwakutiza uyu kwaitosara rabada watopondwa asi uchakwanisa kudini kufamba ndokuchizototakurwa kwakuenda pamashopu kwakuenda pamashopu paya kwaitofonera chimanimani polisi ichobva yauya chimanimani polisi yauya kwakutofonera ambulance ndopakazoya ambulance ichobva yamutakura kwakuenda naye kwamutambara right aenda kwamutambara kwauchitosonwa mastitch pagumbo pake ipapa vakatosonwa mastitch ipapa then zvazodaro warapwa wasimba mare tichobva tatotsvaga mari ndakatokwereta mari ndakakwereta dzekuti adini aone kurapwa kuti apore right apora ndopetakazoti no wapora but mari dzode kuita sei dzode kubhadhara mari dzitakapera saka unofanira kubhadhara mari dzindiani munhu wakakuponda ngaite sei ngaabhadhare mari ndokuchoklima mari kuti aklema mari kumapurisa taklema mari kuti tipihwe $184 ndoitaka yemaexpense zvese zvakaitika kuzviona $180 right mapurisa ndobva ashiura maaffidavit demand form right ochouya nawo auya nawo kwakutoenda kwaari uye nawo nini unozigwenzi kwachotosainira kuti zveshuwa ya ndinodini ndinobhadhara mari asi pari izvozvi zvandina chini handina mari ndakumbokupa chini mucheni right uyu ndobva atopuhwa mucheni kwakuine mukoma acho ari ndo yakanga ichifamba naye ari kutiyekoko ndobva atopuhwa mucheni ndobva atouya nawo papamba mukoma ndauya nemucheni panyaya yaiyani right saka mapepa acho aya ndikati alright saka pepa iri pane ranga ichada kuti rizostengwa ndi-commissioner of oath tikati alright iri pepa risati rakomishenwa iri rofanira kuti riite sei rikomishenwa because rinoda kuita bheki kupi kumapurisa kuti vazoziva kuti zveshuwa makawirirana ichi neichi zvisazotaudza mangwana ndopetakagara mare yotonetsawo yetransport yebhazi ichishupa ndopetakazoti tatoifamba nomba patopera almost wiki
2 weeks here ndo takazota ini ndakabva tazototi ona shamwari madhays afamba madhates ekuti uyu akataura kuti madhates mukasvika aya ndisati ndauya nemari tinokwanisa kuti muchini toita sei totengesa madhays atokwana but pepa iri raida kuti risitembwe iri ndi-commission of order richiri papi richiri panapa roda kuti riende kuchimanimani saka nayo kana usina mari ndinoita sei ndokupa mari uende because inini already ndikutodawo mari pamuchini pakuti ndikwanise kurikavha chini mari dzezvikwereti ndobva ndatobhadhara ndamupa mari pamare papa kuzomupa mari papa kuti akukwidze kuende kuchiuko already akanga agara echiti mwiri wangu hausi kuita sei hausi kuita zvakanaka because unonga atomborutsa ndakatomubvunza ukatombodita ndamborya chowa ndikati chowa ndozvikaba chaitisa kudai here kana watorya chowa mupengo here wadini ndotomutaura ndikati unoziva chowa achindotorwa kwaundorya chowa chezvisi unodini unofa because chowa chinouraya right ndobva ndatomupa mari fumirei wacho ndopakazoti zvimbori nani ndikati saka unoenda here ndikazi ndinoenda ndobva ndatomupa mari iya ndinomupa $5 ndikati undidzokere nedhora rangu because ndo itori mari yakatobata musha ndotomupa $5 iya obva aenda paakaenda ndopaakadzoka achiti ndakorera kusvika kuchimanimani ndiri kuona mhute uri kuona mhute zviri kuita sei uri kuona mhute ndiri kuona mhute hazvisi kuita zvakanaka ba hazvisi kuita zvakanaka ba mwiri wangu hausi waona kumira mushe ba ndikati chiini kuti ngozi ana mukoma acho onini mukoma acho aruku nemukadzi wake vakambongobva kunoku vakatadza pakaita kabopoto kekutadza kudini kuwirirana nenyaya dzekutsiurana dzizi kuti musazodai ndobva vatadza kuwirirana namaikuru wacho ndobva vaona ndikati saka ndokubva vatadza kuwirirana vakanga votorwa takazotobata inini mukoma vakanga uyo akanga atosimuka kuti ndamuri wamaikuru muri wepano ere akapopota nousiku muri weyo ibvai pano muri wepano ere mimi tikabata tikati musagwaba zvadaro ndo paakatanga fumirei wacho vanga vakaita 2 days ndo pakatanga kuti vanga hausiuta zvirwere ndikati inda ndo pakati handamborya shuwa ndikati asi zveshuwa mundaona hembe dzakweyo mumarotsi pane shuwa chaukarutsa why kazi mwiri wangu kubva ipapo ndo pakatanga kuti mwiri wangu hausiuta zvakanaka fumirei after 2 days acho 3 days ndo ndakazomubvunza kuti sa zvasei ndikazi izvo zvambanani ndope takazoronga nyaya yekuti chiende kupi kuchimanimani ndokupa mari chiende kuchimanimani kuti tifambire bepa rere tikwanise kurikavha mari right kundobva ipapo paakaenda kuchimanimani akadzoka achiti ndiri kuona mhute ndopatanga nyaya iyi manje iyo yekuchitaura kuti right inini ndiri kumuka nababa ndiri kudai before asati atotaura kuti ndiri kumuka nababa wakatanga achitoti mukoma inini kana paine zvandakashaisha zvimweni zvachoka mundirekerero ndikati chiiniko chikuru kuti mundirekerero iyo chiri kuti ndirekerero ndichiini chikuru kuti mundirekerero zvakanyanya kushaisha chiini akati ndiri kundotaura kutoti ndinorekerero fumira wacho ndopakadzikawo akadzika ndobva atosangana namweni ana madzibaba otomhanya wakasvika iko akazochienda otora chinhu mukoma munhu mukuru uye tikubatsire right tatoenda wauya mukoma ndazvi ndiuye mutore munhu mukuru ndoda kuti ndimbonamatirwa ndikati alright it's okay pakanaka totodzika tese totosvika payani kuna madzibaba paya ototanga kutoita izvozvo waita wotoita kutonga munhu autoita ndimi chaiko kuti ichitaura zvaaitaura zvekuti inini ndakaurayiwa ndakaonini ndakafa ndakafira musango saka ndiri kuda kuti mweya wangu uzorore ndakatorwa maoko angu handiti ndiwo anani right uchitaura ndini nhingi ndini Lukasi Ndaramo Mangwayana right zvakambomira sei iwo unobvepi ipa pamweni pachimanje kuchizopotsa manje ndokumwa muzonise inini handisati ndanasokusikana kuti ndiwo here kana kuti hausiwo mudzimu right muprofita uyani kuti ataendera paaitaura zvirozvo wakabva achizotitaura kuti achiendai motsvaka ichi neichi handitika muprofita wakati muprofita wakati
pane mhepo iya yeubate ubate. Mhepo yeubate ubate iramba ichibuda paonini. Mhepo yeubate ubate iripo, asi mhepo ikabva iyi nyangwe pakazoita chinode kuti chibude panofanira kutanga padini pachena. Ndio muprofita wakati muprofita wakati inini hapana chendiri kuona mweya uri kutaura apa wababa kana kuti mweya wekuprofita kana kuti hapana chendiri kuona. Ndo paakazotipa maonini majana iwawo akatipa kuti chiendai mwodai mwonini, ende for sure takatoita saizvozvo toendeyo kumuprofita ikweyo. Taenda tasvika pamuprofita paya, alright, profita icho bati no, mwaita zvakanaka ndazviona, tati toine zvakanga ushota, akati chiendai mwodai tototsvaga zvinhu zviya nezvonga totobvisa mari totenga zvinhu zviya. Right, ndatenga. Muprofita icho chiti right, chiuyai musi taifanira kuende musi wechina, achiti ndinonga ndiri pazambara ndione muchiklina chiini zvinhu izvi zviite zvakanaka. Right, tadaro tauya hando yemusi wechina chaichene ngatiende. Kana handeendiyoba, handitoendiyoba, mutofunga mwakangwara vanenge handeendiyoba inini. Paizve wauti hatiendiyo, asi ndoda kuti dini uwewo ubatsirwe zviite zvakanaka. Kuno makazosvika sei? Right, kuno inini handi ndakatosvika unono. Ndiye akatosvika kuno. Wakasvika kuna ndakatoita zvokuzotodzwa. Inini ndiri mubishi rekutoti ndione kuti dambudziko iri toita sei, torigadzirisa sei, tiripedza sei. Ndo paakasvika kuno nemuchini. Okay, ndazvinzwa zvawataura. Right. Iwo uri kupenga. No, inini ndiri kuti uyu kana zvirizvo zvekuti baba ari kuti ataure zvanotaura, vanofanira kuti vabude negwara rakadini chairo risingazoiti kuti tipare mhosva isusu. Saka iwo vanga vari kuronga kuti zviitwe sei? Inini ndaandiri kufungidzira kuti uyu neamweni afana umweni mufana uri kwandirika tanga tiri kuronga kuti effect tanga takaronga kuti kupera kwemwedzi patinokukura zvinhu zvomaminda handitika hatisisinawo pressure yakawanda. Zvisati kubudidza ngezvaitika kumashure hatisina pressure yakawanda. Totombodaidza vanhu vanodini anotibatsiridza semhuri tiri pamwe, otibatsiridza. Nyaya yerudiwa pari rude kumunda here? Iyi yanga iri hurukuro yekumashure neamweni afana. Iwo urudoti inini ndingadai so ndikutaura musa Johana ndikaere mukoma angu handikaere vane kaproblem bichana kudai kavari kuita. Handika kaproblem kavo ndo kakakonzeresa kuti inini Johani nababa handikaere tizouya kuno. Avo vari kuti ndinonyepa kaere, munoziva kuti pakatangira nyaya yake pekudai usiku ndiri kuda kuti ndiri kuda kuenda kuchimanimani. Usiku ndakazwa mukoma wachiti rumba kutaura madomasi vaina muyambo. Muyambo ndiye wetinoti anononzi muzukuru asi asiri muzukuru wemusha. Vaina muyambo unoprofita vachiti rumba ini chikude panze ana mukoma chii chikumboitika kumusoro choti ndichonyarara hangu. Handika chobva ndamuka, chobva ndati makuseni acho ndichomuka, chobva ndaenda ndokwiza kuna mukoma sezvo anga ati $5 ndodini ndokupa. Handika here ndobva ndapuwa $5 ndobva ndakwiza kuenda kuchimanimani. Ndakakwira kutoenda kuchimanimani, ndaenda kuchimanimani, ndakasvika kuchimanimani ndatosvika kuti ndasvike muchimanimani munona mupapa varengi vayaka watanga utore muti handichakona kutaura, handichazivi nekwendiri kuenda, kuti ndichada kuziva kuti ndiri kuda kuenda parika handichazivi. Asi ndatobva ndichitoti ndiri kuenda wakaita madhiri namulambo pamari akazokupa kuti uende kuti iwo uite dzungu usaenda kumapurisa. Ndisaende koone kubudikidza kuti iwo kaere kuti usati ndisaone kuenda kuchimanimani. Ende wagara waine dhiri rawaronga iwo kuchimanimani wanga unoda unoitei? Kuchimanimani ndatoda kuendesa mapepa ekuti mucheni utengeseke, kuti muchini utengese kuti uone mari. Awaidawo futi marika wanga wachidawo mari. saka waikuroere. Amen. Zvazvazvodii Zvadava ndikaere ndakabva ndauya kudzosa mota iya ndikaere yakauya kundidzosa ichoyo kundidzose pamukamba, yandidzosa pamukamba handikaere ndichotaura nanozi ari pamukamba apa ane tachiwema
ndikati achakwanisa kutaura nhasi achakwanisa kudini kutaura votoona kuti isho mwana unowane chini wane dambudziko animozona ndinotoati ana mbuya handiti muzona chotokwidza neni chotondisvisa apa ndokundisiya pana musoro chotokwidza chotoende kumba chosvika cho aya ndakakwanisa kuataura kuti ndiri kurwadziwa animozona ndichorare pamba pangu chomundadzika kuorare kumba pangu ndichomukira ndichobva ndaenda kucheche ndakaenda inozopa kubatana mazvona zvokuti sana sikwanisi kudini kutaura kucheche waidi ndandikona kuti ndaane dambudziko kobatsirwa ndobva ndamhanya kumhanya vanga vachiende kwamhako nomazvona kwamhako unozwa kudhemu riya riruko riya wamatano ndobva ndaenda ndokwandaenda kubatsirwa ndobva ndakakwanisa ndaione mhute ndisingakwanisi kana kutaura kana kuziye kuti ndiri kudini saka akakubatsira ikoko nde akandibatsira ikoko kwandiri kaire nevanozana mbuya muchuru neamwe maprofitokunamatirwa zvakabva zvaita here zvawaidaiwo right ipopo apapo ndikaire hazvina kuita ndakangokwanisa kuti ndakuziye kuti ndiatinota ndianhu anemazvona ndozvandakaita anemazvona zvaita se obva ndapedza ndobva ndabve ikweyo nawo obva ndobatsirwa yekutoni bcause ndandisina mari ndobva ndabatsirwa kuye pamuhwiwa ndokwira mota ndakatongokwidze mota nevechechi waweko kubatana kwakubveko kwakuuye kumba ndobva ndauye kumba ino ndichouya netsoka ndobva ndauye kumba ndichomukira makusenzeni ndichotete gaidi dzake chingi kuende kumukamba waidiwo kumukamba manyina ndichide kupedziswe majana angu andikairi musi kwarusinga kwana ndide kupedziswe majana angu zvichiprofita zvandikairi ndakuda uchiti ndiwaya kwambuke road pamukamba handichazivi kuti ndakuende ndakutobowa zvokuti mani zviro zvakafanana zvakamboitika kuti chimani uchipenza kuti dambudziko iroro harizopera ndobva ndagare pasi hai handichakwanisi kwama ndobva akazouya ekwamarowa andika vanositambire pamukamba wauya kwamarowa kunozwa naajako nevamwe vandaiona ngauripa ndika ndo vakanditakura kuendesa kumusha kwavo kwamarowa koiteiwo vaende kuendese kwamarowa kwandikairi sekuti nemunhu ndaidini ndaiona andikairi ndobva ndasvika kwamarowa ndobva ndagare pasi paito vakati iwo tina madzibaba ari dokuuya anonzi madzibaba Francis madzibaba Francis zvaadokuuya iwo ngatichione kuti ubatsirwa na madzibaba Francis kuitira kuti dambudziko rako rinodini ripere madzibaba Francis nezveshuwa wakasvika ndo vakakwanisa handikaire kunditi akati dambudziko rako iri ndagara ndakarirota nekuti inini madzibaba Francis ndakasangana nababa wako musango vaite zvekuvhima inini noitawo zvekuvhima ndakagwadama pasi tikafugama tikanamata ini ndikaendawo kwangu mweya uyu uri kutambudza inini pachangu saka ndandagara ndatozviona pamweya kuti ndichazosangana newe panapa ndokundidini kunamatira kwakaita ndikati mukoma anoramba kuuya panapa zvikazi sei wachiita mukoma anodini anoramba inini ndini ndikutaura ndana kutaura zvisina kutoziya zvese anomazvona ndokuti aiwa ichiendawo adaedza ndiri panapa ndobva ndadini ndobva ndati oraiti ndoteerera zvamadini zvamataura wakadaidza mukoma ndakaenda kuadaedza zvaita se mukoma vakamuda kuti urudo kwende ubva azodzika neni kuenda ikweyo wasvika ikweyo mudzimu wakamubva wamuka zvikazi mudzimu urapa wababa ako akafire musango akataura ndiwe nemadzibaba Francis madzibaba Francis akatanga kutaura ndikaire upedza wobva wazoti mira ndisimudze mudzimu uri apo kaire utaure wega ndobva ausumudza ndizvo zvakaitika waitaura ndiwe asina madzibaba Francis ndiwe waitaura mudzimu ari kuti madzibaba Francis ndo akasumudza mudzimu inini pendakasvika madzibaba Francis maprofita aya anondoita zvekutoti anenge achitotaura akatodai haana kumbobvira ataura ndaakusumudza mudzimu asi kuti uyu ndiye waitowama ngekutodini mutotaura ega kutoti inini ndini Lucas Ndalama zvakadai ndiri kuzwa mukoma tiri kubva tiri kutsuru ndinobvunzo ndinobvunza imwe mukoma kana muri kuti imimi mudzimu wababa yenyu waikuda kuitaura pana Francis mutoa kuti mwaiuzwa ndimu here kana pane munhu wakazokutaurira ini pane munhu wakazokutaurira kwete kuti inini zvimwe zvacho zvinotandika handitozvizivi asi ndozotaurirwawo zvakafanana nokuti handikaire jira randakazopuwa nditika madzibaba Francis handikaire
rekuti no iwo muzimu wako wabakwandika zviro zvako izvi zvinodofana kuti zvigare kwauri andika here zvirarero andika here ndakakwana mazuva afanisari ndakazotaurwa kuti iri ndo ijira rako saka simbi yenyu inoti tizwe kune nyaya yedu simbi yenyu baba yenyu ngeyekuti muri kuti mukoma aya here ndiwo muroyi here uri kurwarise imimi kana muri kuti mukoma ari kutadza kugasa zviro zvemumusha zvawakataura kuti pane nyaya dziri musha ndiyo nyaya yedu utaura kuti unoiziya ere kana kuti utoizwa munhu? Iyi nyaya ndizikutoziva. Alright, thank you. Asi nyaya panaida kubvunza mukoma apa ngepekuti paakatangire nyaya kuti vaone mhute ndivo vakanyenge mukadzi womunhu ndongokuwa muchinge munhu vakanyengeka paari kuenda kokliya mapepa ndokotanga kuone mhute Ngokuti zviri kubatana nemapepa emucheni uya handiti vari kuvatsvakisisa ere kubva before mudzimu usati wadinizwa wabata. Uyu munhu wakakuripira ezvemucheni izvi haana kukuripira nemwoyo wake, pakasenza chipurisa. Yes. Iorder yakatopuwa nemapurisa kuziti order iye akanyengerwa kuti chi Mukadzi wake. iwo wakanyenga ere mukadzi? mukadzi handina kuunika izvo zvakaitika mama Ndezvekuti ndakasvike mushopu hanemozvona ndasvike mushopu wakasvika mudiri mukadzi handika iyo ita mushewo inyaya izwa todokubatira ukuona ukaita zviro zvimweni ngauna tinopedzisira takunongedzana togumana mukoma wako aka wandogona kunga wari kuda kukubatsira Atone chinhu. wazwa vangada asina kuya iwo nezviri kunetsa here zvekutokunetsa urwere hwake ndozvekuti iwewe mukadzi uyu ka waimuda here mukadzi tata uyuka here musikana mukadzi mukadzi iyeka here tatagara tichitourirana waigare kwamaibhiri tsvangana nemubvunzo mukadzi uyu waimuda here mukadzi uyu iyewo mukadzi zvokuda ndozvedaidana nazvo maitonyengana zvaisingaziyani kuti mukadzi womunhu mambozwa nyaya ndambotaura iya hamudei kuuya kuno kuprofitwa kana mbozi hamudi kubhadhara mari bati ndinoprofita ndamboitaura nyaya iyi kuti mukadzi wemunhu unozoziva kuti mukadzi wemunhu wazobatwa nemurume wacho otherwise 10 years dzinopera iwowo wainyenga mukadzi wemunhu murume wacho achibva azvinzwa kuti iwowo uri kunyengana nemukadzi wake zvemusitoro zvouri kutaura wanga wakutotirekwa wanga wakutotirekwa that's why paakakubata akabva akuzvindikidza kuti uregedze kunyenga mukadzi wake. Iwewe warohwa iwewe pamwe kuti unyarare wakaenda kumangarira wamapurisa waenda kumangarira wamapurisa ukarapwa kuhospital ukaita maexpenses waita maexpenses wakudzokera kuti kumunhu wakanyengera mukadzi kuti ndibhadhare handidi kunyepera pakana dai ndirini ndinokuroya inini wacho chaisu futi uri right unokuroya inini ndinokuuraya ukazodzokera futi iwo ndakakubata kuti uri unyenga mukadzi wangu ndakubata mwezi ndokudiscipline iwowo ndimangarira wamapurisa wamangarira wamapurisa wakuuya nemapurisa futi kuti ndikubhadhare kutende unyenga kwaite mukadzi wangu hakuna zvinhu zvakadaro. Let's be frank, inini ndirini I don't tolerate such nonsense dzekuti iwewe mukoma acho iwo uri umira miro uchiti yowe tumapepa titohe mucheni tohe mucheni wechihuri ndiwe baba iwewe ndiwe baba iwe wataura mudare muno kuti ndiwe chi baba maienda sei iwewe kuronga nyaya kuti iwewe ndiani uyo wake uyo hanzi anizita iwo iwo unoda kusogara uchiuya uyu murume uyu kama handisi zoti nge usinoitwa mambo ndichakuita kuti tione kuti toita sei. Iwewe kura miririra mhuri dzababa nyaya yokubuda kwababa
inotogona kunga iripo, but mweya wekubuda kwababa uri kutotadziswa kubude zvakatonaka. Baba ako haana kuzorora, baba enyu haana kuzorora, but mhepo dzaende pamufana uyu dzawanda zvekutoti dziri kukurira dzamugara kuti atonatsobuda chitauro zvandotaura. Hamuti imimi wanyenga mukadzi wemunhu, munhu uya okutrega okubata, uyo akabatwa ine mukadzi wemunhu, vakabatwa vari wese zvokuti kukurosa rodhi kudai kudai vangaroda kutonyenga navanhu ende pamwe sekundonzvenga kwari kuti wakatosvikirwa atori kutoite zvaigoti maponderwo acho kangee munhu akanga ari kutonyenga haatotaurei ibhoni hapana wanga aripo kutera yararaiwe kutera munhu akurowesi but akatera tinoterwa ndiani wakarohwa ngeutera une iwo unataura idi tione kukubatsira une laki rekuti even though pfungwa dzavo dziri kunga dzichirasika uchiita zvimwe zvinhu uchizotaurwa naanhu dzakutungamidza kuuya kwamambo. Kwamambo kwakafanana nekuchechi, unenge uine makomborero, unenge watooneswa nzira yekuti ubatsirike, zvitori naMwari mukati. Ndozvendiri kutotenda kuti uri kupenga uchifamba nenzira inokubatsire zvakanaka, newewo mukoma wacho waita zvakanaka, wauya kuti mubatsirane. Nyaya yenyu iri panapa, I was thinking kuti mukabata munhu iye wacho akasungwa, wakasungwa icho I think wakabvisa fine mapurisa yemari. Handisi kuziva figa asi zvaakaita wakabvisa fine. Pepa riri kuuya rakanga richitaura kuti wafanira kunge akapika 4 months mujeri, asi suspended zvichozwi 30 days. Abvisa pa 4 months akazobvisa, saka wafanira kupika 30 days. Inobviswa pakasara 3 months. 30 ndo dzaari kupika, ndo wakatozoveswa wabvisa fine. Wakabva zvibhadhara ndofunga dzoa mari yacho hausi kuiziva. Handisi kuiziva. Advice ndinoda kukupai, panogona kunge paine zviri kuda kutobuda zvinokubatsirai pamufana iyeyi zvababa yenyu. Ngaida kuenda iwewe wati une mukadzi, wakambonyengerwa mukadzi here? Ndisati. Asi unozwa sei saka imwimwi mwakabatana mukoma nemunini kuenda kubunhu mwakanyenga mwedzi wakanyenga ivi kuti ndakazotozviita uyu ndiwe Alright. Uyu wakatomuperekedza uri monyaka iwe wati handidi kuti atombobatwa hake, kwete kunyengwa bakutobatwa badza utodika. Asi uyu waitonyenga, wamuzwa wazi taifambidzana, waitonyenga mukadzi wemunhu. Chandizi patori nemwana wakatoitika uri kutochengetwa ndiani nemunhu wepozi nhumbu waitaurika kuti baba ngaya unozoone musoro kuite unge bheura kuda. Saka mufana bhora rake rakabvira kare, uyu murume kwakutipirwa kuzi iwewe mufana uyu kwako kuchigweja kwaanoenda kamari kaanobata akadzi azvimuna anditotodini uyu dzadzire staira kudarika muridzi womukadzi, but akadzi zvaanoita majeka anogara narume avo for insurance security, but dopiro aine wei wekuita naye dopiro. Idzi dzadziri kudopiro office pressure manager dzaiburitsa tobva dzatopuwa mutaka dzichirwa dzichitonga dzichinotsvaka dzichida. Uyu vaatipiro vamubata ende pawakatobatwa the must have been in an uncompromising position. Inyaya yekuti haina witness, hapana wakatora foni, but ndo zvakaitika akarohwa. Iwo wakaita mwoyo urwadzi wasamukoma kubatsira munin'ina pane pokubatsira the victim of the circumstances, wakabatsira uyu wacho perpetrator. Up until now ndo nyaya yetiinayo iyi.
iwe unodoti muronge iwe ufana iwe ita mushiwo uchiri mwana mudoko ane 25 years hausati wasvike zero ronyenga akadzi ano unofanira kutsvake musikana wako wezero wati hauna mukadzi asi wanyenge mukadzi wemunhu chinzwa haana mwana haana mwana katoeka musikana waka haana mwana kana zichipo kaigare pamabhirivha hazvina basa iye dai kasina basa wakandosiwa ungadai uinako ngei usina kuiva kari ugare nezvizvo tikatotiza Ari ese ndinakabve kutiya inini kutiya kuyi kwamukoma urudza wakafuta no ngatisasatindra inini waneva suggesting nyaya yenyu handina dzambuziva zvakaita but tichitarisa nyaya yenyu pane uroya huri kukonzerwa nekubata-bata ipopa 2 iyo nyaya yake kubata-bata kwemungazwa iwo tingafunga kuti pamwe kubata-bata kwekuti mufana uri uromba uyo kunyenga mukadzi wemunhu futi kunobuda kuri kubata-bata especially unotosangana nomwe mukadzi utori nezvani nezvake kana kuti zvemurume wacho zvaakatoisa pamukadzi wake fanika inini ndine zvendakaisa pamukadzi wangu ukasvike haikona kutombomubatapo radius kudai unoda kohuta mfana wazwa zviro izvozvo ukasangana nazvo zvinokuafekta imwe mwaida kudzoka kune munhu uyu faindi yake yakabhadhara momudzorera ruzwa kukurova kwaakaita wanga ari kukudisciplina kuti siyana nemukadzi wangu motora mucheni iwoyu momudzorera mucheni wake wazwa tochiona kubva ipapo kuti zvakamira sei. Kana imimi paine chiri kukunetsai tinogona kumudaidza kudari tozviitira kuti muno tobva tazwa iye wacho tomukohomedzawo futi kuti unoziva uyo urudo utaura pamusoro mambo ndati kuti sezvo yagomuri mambo hamungakwanisiri kumbotsvage munhu unouye kuabatsira kuti abve aine nyaya yakakwana kuende pamunhu kuti ona chiitakaita chiya ane shuwa zvimwe hazvitodi kuenda kwese kukumba wazwa here tati first stage zvaramba uruzwa kana zvadi zvaramba muchanotaurirwa tumwe unoziva nhaya anotauraya kare hamazivi kushiva munozotorasiswei gwara nyaya yenyu iri padhuze-dhuze mufana wakanyenga mukadzi akatobatwa akarohwa maroerwa akaitwa hande kuperekedzarwa wakasvikirwa ari kutonyenga mukadzi urukazva waidozi afi bhozi kunyenga mukadzi wemunhu kana mubhaibheri chaivo chaivo zvinourayisa. Imimi ndatidzoserai hamungati manyenga mukadzi wemunhu mumusungisa wani mwamusungisa 2 mwamudhimanda futi mari iwewe hausati warooraba ndodzunguru inaro iwewe unodaira kuti wo waroora mukadzi wako urugara naye mukadzi wako kana izwaka kugara kuroora. Inini ndikagara nemusikana wangu inini for a month or more ndisina chendakabvisa abereki acho asotoziva kuti uri watowo mukadzi wani zvako zvouru ndikachipoke pamani chizwai mambo wakukumbira wokotaura picha musika munoziva kuti chinhu zvapana munhu waone musikana uri kuona mucheni wako worudo mira mucheni worudo hira nekuda uri kuona kwawakubuda wari wakuona kwaari mucheni uyo uri kuona kwawasvika dzosera ichi mucheni vamuritaura mamboka mucheni hakuna mukaunanzwa mucheni hapana mwese munoisa mazviri mudenga reutauri munyepiba dzoserai iwongorodotipire wakorodotiro mucheni womwe tinodzosera ndikadzoserwa ndikari asi musikana uyu andikari ndakanga ndisingazivi mukadzi womunhu
taura iti I'm sorry mambo. iwo kuti pari mukadzi wemunhu uine mari waunonyenga ichoti ndakaroorwa iye uri kumbe mari nemasoseji nemachips. I'm sorry mambo. Pane vari muno ane umbohwe nyaya iyi kutaurwa apa musikana vari kuti musikana waitogara kwedu asi mukadzi wemunhu iye zvekutore 16 years kutaura haasati aroorwa asi nhau yakaenda kuitika apa akomana akaenda kosangana pamusikana aiwa ndo manereti kuti nyaya enda kuti mukadzi wemunhu musikana une aberekeri ihure bozi mataura wati taura musoro ndabe ndingati nyaya handisi ndaisira munhu madeti asi mukadzi ndazozwa nyaya yekurwa munotoona kuti ndi murume watosu wakakoromora nyaya iyo handisi muzikana nekutoesa handisi mukadzi uyu mukadzi womunhu nganya bwenzi kanganai bwenzi ndiye wakabvisana naye ari pashoko pake muchini iwoyo paakasvika chipimba mukadzi iyeyo bwenzi wacho wakari kusona ari pansi pane muchini wakatora iwo ndokwazi rozi chipoka babaangachaogara kupi nyaruo ava vacho ndopanokaa nyaruo handiti wakatomupfimba iye wacho wakatotomupfimba azizonimuri kudini uri kuzwa ndokupana maappointment ekuenda kosangana ndokuzotendwa pakadini pakaita echitikamberizvezvaenda kuzokaoro zvesvika polisi akazoeka kuti ikambata from there polisi yauya iye murume akatomurwisa kuti polisi yacho handiti mukandisonga sei ndinoprotekta mhuri yangu ndozvakaenda kuitika ipapo ndokuzosuka pakadini pakaenda saka nekuda kwekuti murikuzonovana zvazva 4 months dzekuti agare mujeri akakuta saka zvese izvi wakamuzvita pakudini pakutya wakudzosera asikadi pamumwoyo asikadi mumwe make ndatomuziva ndisatomuziro asi ndatomuziro mumwe ndopendangandiri kuti ini azvine solution yatamuchini andinobezeri munhu unokuroya ngekurwadza kuchinu chake koziwo ndowamukanganisira ndowakuda kubenefita pachinhu chawamukanganisira ende chandiziwo kuti waiwina nyaya yacho uchadzoka ukarwadziwa iwewe haudzokiba but iwe mufana akasangana nachiboru chaivo because hazvisi umurwadza papaini yake yaakaita zvese wakabhadhara saka kana wekudzokera futika konyenga futika uripo mutape nofuka nyaya mwapedza nyaya iri yapa ngeyekudai murume uyu mare yanganomanga ndiyo mucheni mungatorisire mukoma kuti inini zvendakutongo ndakupa panapa ndatokutongere nyaya kuti munopona endai motsvake mare yedai mouya nope muchini ndakudaidze munhu yauya kuti yotore chii yotore muchini maoko mani mwenyu uyu unoenda mare yedai asina kuya chii nayo mwakurerusira uyu kuti ngoti kana pane zvinhu zvaakuzobuda zvine mweya china namabai mataura aya achazobude zvakanaka iye wacho tinobva tamubvunzawo kuti iwewe nyaya yako iwewe taidini muno taigadzirisa kuti paino zvanga zviripo zvisina kukuitira zvakanaka zvisina kuzofambidzwa kwako uchiitawo zvawakaita uchidodai ngazvidini saka tapindirapo ende ukaona tapinda petora tapinda ukazoramba uchiendawo futi neseri tichapedzisira tazokudaidza kupi unorwaa nenyaya yano yako akomana zvetakuita taakuti munhu akauya kobombera okay takuise pakuti makauya kobombera kuti zvomakaita makadini makashaisa saka ari kuti tauya takatyomu dzokerera kumba saka takauya kuno kuhande iye hatimusamoni ba tinomusapina kune samoni nesapina samoni ndechikudaidza kuti uya udaire mota otherwise tomusapina kuti uya kuti unonga anotoya ari state witness tomutaura kuti wokukudaidza kuitaita nyaya yako akomanaya akakukanganisira akauya kokumbira ruregerero kupi kuno akauya nemucheni waakakutorera saka ari kuti tinoda kuti nekukumbirei ruregerero kumukanganisira kumusungisa kwetakadini iye chandizi pamwe uchatotaurawo zvaachadini zvaachada pamusoro pemucheni asi isusu sedare tinozodini tinozopindirapo tochuna-chuna asi
garai mwakagadzirira ndimwe akapinda mumba mwemunhu. Zvapera izvozvo toda kuchiona kuti chii chimwe, toenda nemastages nyaya dzacho bhozi apa pawanda mhepo yababa chances iripo asi iri kukurirwa. Mufana uyu unofana kunge akaenda muroyi bhambo chairo chairo. Izi laki mufana uyu urudiwo zaapenge kwekutoenda mudondo aemuhepi kuti haasi kupenga bo uruzwa, asi zviri kuda kutoverwa kupi ikoko. Saka mhanyai zvenyu zvekuti mumunda nene hatichasweri kuzviteedza. Isusu taakuda madetails ake mupurisa, toda kugadzira sapina, toenda kuti atumirwe sapina kuti urudiwa kwani kwamangosa urumbe wouya tomutsanangura nyaya kuti akomana yamunoaziya here iyo kuti hedwazatotoda akomana akauya achichekwa chirerutsawo mwoyo nendima afana uyewo kuno kubombera kukutya nekurespekta. Akakanganisa vana. Mucheni wako akatoya nawo ndina wakauchengetesa kuno uyu mucheni wako uri apo pane zvimwe here iye oda taipindira isusu manje zvimwe zviro zvacho kana dai akanyazviita zvinombonoka. Purasi iye haachadhikirei mari because already wakada kutotonga ega wakaitongera. Tinomutaurirawo futi kuti iwewe next time ukabata munhu unonga achiite zviro zvakadai zvisakarurama haumupedzeri basi, unondotaura mapurisa kana kuyepi kwetiri. Ona nyaya yako iyoyo wakafunga kuti wapedza naye asi yazopererepi kuno. Next time unodini unoita izvozvo. Saka ndati tinozopinda pakati muchaona kuti zvimwe zviro tatodaro ndikapedza zvatodini takuperera yamudhara yacho yaita ngaiuye futi kupi kuno kuti tei tichida kuti tinatse kuona kuti ndiye here ariye tobva tamuti ngaafembwe obva abuda obva ataura nyaya yani tobva taita zvese zvirikuda kuitwa zoperera chi muno. Handizve pane chimwere chetasiyirira chemungadaro tendai motsvaka mari akarwadziwa uyu mufana wakadhaburwa mufana wakamenyiwa zvipane papepeunotokaa wakarwadzwa zvokurwadzana karwadzana ndokutaura kuti mukoma ava ndikare muchaende koona kuti kare maona ndauye kudaro kudai so kuzotora hangu nemuchini nezvese nezvese ndikare kushayikwa ndiri kuita ndikare asi muchaende koona kuti hapana pendiri kushanda ndakandogara kundogara semwana kudai wakandogara kudai so hapana pechendiri kushanda asi muchaende koona kuti mukoma ayaka vachandiuraya. nyaya ifa miraudzwe mufana hanzanizwa haakuuraiba iwowe dai aidokuuraya asina nechizwa ukasara uri mukuru mumushaka ndozvinosangana nazvo tinazvo kweduye tirakuru hati pamwe pacho munotofunga kuti asi mambo akabarwa ega kutoita mambo kwacho ikoko umwe naumwe unonga achitoti dai ndini ndakadini ndakaita mambo asingazivi kuti ibasa rounonga watopuwa pamusoro pebasa rangu Johani hadi mkono. Unoada mkoma asava ndidi mustendi hapa. Johani chimbo uraye imwe ndati wauraigwa imwe kare azi kwaiga bati azototi azoite ngwani muswa. Johani munhu wawakavhiringidzana naye haazofaraba iwewe unozvida here zvawakaita zvawakaitira gwenzi unozvida here uitirwewo unozvida here iwo dai ndakakusvikira karozani mira handiti wakatorera gwenzi pasitoro ukaenda nako komwakazoterwa dai ndakateerawo iwo ndakasvika kukutorerwa ine ndotanga ukanyengwa kuti waindidini zvina basa iwo dai ndakandokatorwawo kuzverereka nako musango mwaidiniwo munhu handiti kare munhu unogara unoona handiti kare
ugara unonge chigara unono ndikere ndoende iyo ndosvika ndoti handizivi kuti mukadzi wemunhu nyaya yako chayanaka marasiro halo nyaya yako beyanaka yauye kwani zvendiri kutaura muno handisini wauri kuona Johani unofanira kutofara kuti baba ake akusundire pamambo ndiyo akusundire kuti upone mucheni iwowoka mungadai mwakaenda nawo komwakaenda kwaizomunetsa kuzo that's why wakadhiraivwa kuuya nawo pano bhozi uruda kuti uye utorerwepi pano bhozi iwo kudzoka nawo mucheni wacho iwewe nawo chaiko ndikakupa mucheni iwowo kuti dzoka nawo akubudi chakadini saka ndati zvatonaka yatozvitonga isusu takutopinda sedare takukudaidzira munhu iyeye totomunyepera kuti chamwana chiregerera apera akakangana zviro zvako izvi chirerutsei munhu right zvopera tochiona zviri kudoteera iyi yamukoma yekurambe kumastendi nei tinozoitaura tiri pano dzese iyo yambouya sei yemuri nhasi yambousvika sei kuno chamboita kuti muuye kunoku munochiziya pano ndakadaidzaira chisiya zvese mumaoko ani thank you ndafana maningi kukoma kwanu ndochipondora chete Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Ndochipondora chete.